Sengezo Tshabangu adzoka zvekare atanga kuthreatena vanhu vadaita mademonstrations nave opposition. Tinosengezo Tshabangu anozviti ndi interim secretary general webato reCitizen Coalition for Change, but ari kukanda mathreats kune vamwe vari ku-opposition zvakukonfuse vanhu kuti saka ari kuzviti mutungamiri wemain opposition muparliament iye asingamiriri vanhu opposition sei. Sabina mashoko abuda togwa pana vana Sengezo Tshabangu ndibva subscribe like on the bell icon. Timda paendo paka anyora achiti here some purported opposition members are planning to hold demonstrations ahead of the upcoming SADC summit meeting in Harare. On behalf of the CCC Citizen Coalition for Change, we say no to unlawfulness and we urge the law enforcement agencies to be on high alert, apprehend all perpetrators and bring them to book. Mashoko antaugwa panapa naSengezo Tshabangu achiti munhu wese ada kudemonstrata paupcoming SADC summit aiwa malaw enforcers vachange varipo kubate autukana mathreats ari iye, but haasi kutarisa kuti since ari iye mutungamiri wemain opposition munyika yeZimbabwe vanhu vari kufesa machallenges akaita se why are they petitioning, why are they saying we want to go into the streets and petition and demonstrate. Haasi kumbozvitarisa izvozvo, ari kuzviti mukuru weopposition but ari kuuya achitothreatena vanhu opposition vacho asingavi kuzombovakonsulta kuti guys zviri zvamuri kusangana nazvo ndinokuadresirai muparliament. Tudzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko aSengezo Tshabangu. Ina comment section medu musangano subscribe kulike, turn on the bell icon.